My guy. Bali. Junior, up to something. You're up to something. Skillful. You are looking fresh. Always. Havasi kuziva. Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikudetsa kutaura kwatiri kuita kudai nyaya yekutanga yanetsa ndeyekwachiGwanyika yemudzimai wanzi uri kubuda achita zhobho achikwenya kwenya. Tikati ko zvaita sei? Zvikanzi vamwe vari kuti hanzi wakanga achiita gumbomba pashe nemurume munhu. Vamwe vakati kwete, mukadzi uyu wanoita zvekuti anopinda mukati memabhawa. Asi achipinda mukati memabhawa muya mudzimai akabva azobatikidzana nemurume wake. Akati aiwa, iwe wadii wachisiyana nemurume wangu nyange uchipindako mukati memabhawa. Asi ndofunga haana kudi kuzviteerera. Sikaiko unonongokwenya ari pamagurosa pachiGwanyika paya. KwachiGwanyika handinasi kuziva kuti idunhu ripi rachoni, asi ndozviri kuitika. Saka vamwe vakati varume vacho ngavasiyana nevamwe vakadzi because muri kungoblema one side kudai pamwe angasatoziva kuti murume womunhu. I don't know. Tochibva ipapo ndochiti don't forget to buy my wigs kana kuenda kunocheka page randichanamira muno mukati mevideo kana kufonawo zvakare kune vanoita zvemawigi iwaya. Zvinhu zvakanaka zvisingamboiti. Tobvapo toenda pane nhau yani yechikomana Fali Ipupa. Chikomana Fali Ipupa wabuda achita ngei ari mukati mevideo yake wakasvutura. Zvinhu zvakanaka. There is nothing wrong pakusvutura mukati memavideo. Asi nhau yazoyapa kuti pavandopinda mukati memuchovha wavo zvokwana kuranhema mukomana wangu asina svutu angachiratidza kuti haasati ava ne10 packs achiri pa2 packs. Mukomana uyu aenda kundopinda mukati, asi munhu wangatrafiti watodanzira akati aiwa kuiwonosara kuti unofanira kugara suri. Inini zvekuti vanhu mupinga vanofambisana sei kana kuti unoqualify kugara front seat ndiani, I have no idea. We always know that the front seat is for the madam. That's how we know these front seats. So maybe by Mbinga Association, the front seat is for the people with 6 packs, is for the people with the 10 packs. I don't know. Mwana manje. Asi wanzi iwono zayo unogara suri. Uya Mbinga, uya ugara nditi monya for haya uya ziguru zijoint yeye. Rangu alikati aiwash. Industry no inozoita zvakanaka here kana uchinzi industry just like that we do atikura nema. The way yazoindiswa sure nayo it was a tantamount way waindiswa. Saka inoiko zvino ndochotirenda kuti mazvona ekuti kune murume wanzi inogara suri. Zvino kana ukaona waita more than 1000 macomments pazimu celebs uchinzi ndamugara suri chete, nothing else, hauna kutupa unoita sei inogara suri. Anokuda nema vanhu vanenge vane ma-assumptions and conclusions akaona kuti ipo pakuti kwatokuteka pamwe wakutanzi unenge wabva kuupdate pastatus kuti day well spent waisava pictures unana Fali Ipupa nayo munya dziyadziya vaita mastep avo wozochiona waitwa expose kuzimu celebs uri chii uchiindiswa suri kwe city. Zvikanangwa kuda kufront seat ndo kune chii, vamwe kufront seat ndo vanotanga kusvika kusuri vasati vasvika. Vamwe vakati kompika idzi how far wetoona mumwe murume achotomanira mbanira kuti gai ndinde kugara mota zvokwadi. Zvikanyangwana imagine boyfriend yako vedwe iri kubuda ishinzi indasure kudai, how would you feel? I don't know. Kana vamwe vachinyanya kuda kuinda kumbinga idzi zvazvazvozvokwadi. Saka ndo zvazvimwe zvinhu izvezvo chiri kutirenda chekunzi wanzi inda kugara sure. Up to now I'm confused kuti why is it funny to people kuti mumwe ndinogara suri. Kuti nditi izvoni nhau yekuti asati asvika pama6 packs here kana nditi nhau yekuti wopa dressing dzakanga akasiyana nevamwe here. I have no idea, but to me he's just a young young simple guy arikuti arikuiteyo. How he ended up in the circles of Fali Ipupa I have no idea. Asi Fali Ipupa ngoti ngei. So I don't know kuti undi spiritual son wa munhu wamwari Java here pangei apa, because the ngei started nani nayo munhu wamwari Java. So we don't know ndizvokufamba sei. Or else Fali Ipupa is now doing his thing wochikuti ngei I don't know. So maybe it's the new Mbinga iri kuda kuzotrendawo futi pasocial media apa, because tinana hello commander vana Njuzuwo vakazobudawo tuka vana hello vakati hey what are we doing, and I'm like what, how come now
zvakutuka hello. After atuka hello, so the next thing kwanzi uyu Mr. vabuda zvakare vatana uyu. What's happening? So is it like a trend yekuti nhasi Mr. is no longer talking to a Halo? Njusu anobva takotana Halo. Njusu pasi kutana Halo. Mr. vanotana na Halo. Which is which? What's happening? Is this the drama that is actually going on like this? Ichita zvokushambira pa social media. I have no idea. But hamastiriti munombobhebha zvamwe munombobhebha zvinhu zvitsva zviuya zvimwe zvichidii zvimwe zvichishanduka zvimwe zvichiita zvinoita asi chanhasi chikutenda ndochaicho chokunzi bva kumberi ndogara sure. I don't know why. Tochinda pane nhau yani yachihelele wanga chikatiwa na Sandi. I think ichanakidza vanhu inhau yekuti Sandra uyu kauyu wanga achitodera foni akaita zvokuchida. Saka nyaya yange yabvira papi asi ndangoona chiklipi chikuzimisele chanzi wanga zama kufona achikata kana unogofona musina airtime sei. Zvikanzi waka iwe kubudikira mbatatisi mumwe kuwako sei usomubikisa. I don't know nyaya choko inga chibvira asi vanhu vanga vachifarira Sandra. I don't know why vanhu vanga zvashivanakidza zvokuti Sandi wanga achikata phone, Sandi wanga achimufuna musa airtime. Like okay, cool. I don't know what's happening and I don't know where Sandi is. What Sandi for the state house, Sandi for the president, Sandi kila wakati Sandi ramba kuitswe. I don't know. So ndo zvananga nazvangu mukati mevideo yangu. Don't forget to buy my wigs ku number dzandaisa mukati mevideo ino. Chakubata zvakare pashikamu chinotevera. Is it live gay? Ndichazoigadzira paclip. Hey people! So nhasi ndiri kuFourways. I'm with Shema for the show. Amana, nhasi ndapfekedzwa bvudzi rakanaka singamboiti. Shema for the Sean Marian. Silly hair, go back to London. Lucky, nice hair. Saka vanokubatai pachi vanenge vachida bvudzi iri. Okay, Instagram, nice hair, South Africa. Ndakuda kutori dambura neve. Yes, ndo wakuda kurikweva. Like, you know, I feel like I saw that's pretty much it. And oh my goodness, ndikufara tiri kuna kuFourways. Let me go cool. Saka ndakambona munoita madiscount game. Haufare madiscount. I discount hobo. Discount it now ukatenga pane 2,000 for 2 weeks. And so many discounts. Just WhatsApp me and you see everything. This one is Brazilian water curls. You can make it afro, you can make it water curl, you can color it, you can do whatever you want with it. Wow, it's silly dope. hair. Silly hair, go back to where you came from. It's dope. All right.